Chabvunduka manje pava kupisa apa. Usatambirepo apa aiwa unotsva. Noda kuti tona mashoko aiwa atino kuti anodirectwa kuna vice president kuSadc Chiwenga nemutungamiri wenyika. Ava direct message. Yanatsokuratidza kuti mutungamiri wenyika panguva ino haasi kana kutolerata maprotesters. Panguva ino chabvunduka mumwe munhu anonyora chete. Aiwa apo kuona munokuwara doti bo subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda pana pamunoenda kumubenya pamuchinzi. It is most unfortunate that a retrogressive trend has emerged, with some members of our party showing their chameleon-like characters as willing accessories to our dictators for the purpose of distracting our rich revolutionary heritage. Down with them. In quotes. Their actions are an affront to the party's principles and grossly taint our country's image as well as the gains of our liberation struggle. These wrong opportunists will soon meet their fate. People are called upon to go about their businesses as usual on March 31. Our state security infrastructure is in place to protect property and the safety of all Zimbabweans, from Plumtree to Mutare, Chirundu to Great Bridge. President Mnangagwa addressing the ZANU-PF Central Committee on Thursday. Tomasukano muda panguva ino tiona kuti mutungamiri wenyika achiuya achiadresa aiwa the Central Committee on Thursday. Aiwa otaura aiwa direct message inodirectwa kuna VP Chiwenga pamwe nemaallies avo kuti aiwa yes you can plan but isusu we are not going to spare the day tichiti aiwa vanogarai mumba kwaita mademo kana maprotest. Panapa toona mutungamiri wenyika kuti aiwa mabusiness ngaarane, but mukazobatiwa muchienda against the peace kana the security of the country, vari vachiti security forces, they are now geared, they are now ready kubata. Itudze mafunguro enyu kuti pamusoro pechitwa icho factional tensions with the ruling party ZANU-PF, they are intensifying. People panguva ino vopoda kumboona kuti aiwa zvakarongwana nageza izvi zvinobudirira here. Tudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitwa ichi. Pina comment section medu. Don't subscribe or like, turn the bell icon.